Hello. Let's come, Mama. You know, you opening prayer. Hey! And now my next one is but since the next number, I just talk my introduction. To talk my introduction, and I tell you, matter first. Right? Your kitchen, and the best kitchen. But now, Maria, Muti Lich, Mocha cheat, please. Tiripo Madio. Okay. Notenda ishe wangu newa bakule wese mafamba na oma kabaseske zamara suke mkatmenji ngwino pasina zokata sosanga naso naso nokungana kwedu Jehova chita kuti kwase bata basa rimwe zvakanaka nyoru nyara netitsine rugono runyara vauya vese shene zvipo zvenyu zvauya navamwe vese vauya nazvo tinosvikombora nemustareni kuti mwana wedu ishe mabasa zvarikutanga kuti imba yake zvese tinozvikudza kuti ive imba yakanaka ine rubudiriro nemakomboro mukati meupenyu hwake ishe Jehovha ndisina hangu zvakawanda tinota vese kuti patinopedza pano takudzokera zvakare fambai nesu mutidzivire mukati menjodzi yemugwagwa munoziva kuti mugwagwa mune zvakawanda zvinoitika nevachasara vagosara vakachengetwa musitari noyera tinokutenda ishe wangu zvese tinosiya zvese muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya noyera titi Amen. Thank you so much. Okay, nsati ndatanga vaya vane madumbu ari loose nemablood ari loose toilet iyo mukapinda hanzi mukapinda mukananga straight toilet kana wapedza kuishandisa ngaisare zvawaiwana yakaita utsanana hwedu hwakasiyana asi kungoflasha anditi timu riyari riri kumwedzi haufa mapedzi notokutangdzaipa zvamapedzi haflashiwi look chero ukaita weti tarisa kuti zvoni chemba yako yakamira sei handitika ngatibatane zvakanaka noti tise hatina kugeza pashe togeza pashe nemukati handiti utsanana. Thank you so much kundi aiwa wandidadisa shamwari yangu ndivero akazwa zvandiraka boyfriend akaanza kubhilivhiza kumakamuchindanezani musikana forget musikana fogi fogi akabhilivha ndosaka tiri pano saka fogi kwaurikoko. Thank you so much usiriwe usina kukecha babes dai tisiri pano handiti chekutanga mai vakundi ndevapi mai vakundi mai guru kana hanzi mai guru ndevapi tigoziva kakuti kana takunyeya katoziva totoya nekupi uku kana makunyeya siyai mai avo vasiye zvokuti handitika timu remakuhwa handitatu toilet ndoko timu remakuhwa pashe kunze kwegeti tabva kudzimba dzakasiyana handiti tahwa nekunye pane vasingaonani panapa pana vakabhlokana pana vakatorera vanhu pano pana vakatukana panapa ndezvenyu zvekumba kwenyu pano tavinga kundi handitika vo right. Pana umwe sister vandiri kuda so handiti pana tiri pakitchen party toita zveumbaka techishama chizunza muriona mai vagera vanenge amenamena vakachena vanovatakwa vangange muridzi wepati naiwe kwaiuya kupata kunai kwaiuya wakachena kuda sikatokonei munazivera anonzi SIS MELLY handiti sumuka SIS MELLY vakuonei right. SIS MELLY vabva kuRustenburg vafambira nyaya 1 SIS MELLY mupurisa wepafacebook wepasocial media handitotinemafonetu panapa ndingoona hake 1 anoita mukonyo wokuda kurekodha munhu paevent murikuona mayavo ndo basa ravo. You do not record anyone achitambira pano toda kusununguka hatidi zvinhu zvinolika tokuwachisa ndo basa redu ratatumwa pano noti techifarana kapanapa chisekerana. Thank you SIS MELLY, sit down. Techifarana chisekerana asi munhu anongobata foni yake akadai mangwana zvobuda nekoko tinokuwana ndo basa redu tinokuwana chero ukatumira neghost kwaningi tinokubata chete mazviwa vauya nevana maita mauya nevanasi pane pachichazonyatsofugu
fugwa pana ndatikumura kuti vangoenda nekusera handitika. Thank you so much. Pana sisi ndiana ndatanditira munamato wembedroom. Nhasi tiri pakitchen party tiri kuita zvinhu zvebedroom nekitchen. Wakamboitwa bomb kitchen? Pana akamboroerwa mukitchen here? Pakaunta wakadai so. Pana noziva. Kitchen counter inohwangu kitchen counter. Uchiri mwana sadza uchidai so mukitchen ndopasarichi kitchen pane mapoti andaona inodhura engerapo sisi munogona chibo sungada zuva sorry guys onai inini panapa ndiri on live ne saka kana uchiziva kuti patichaita because havasi vana vese vari so lucky kana kuti so blessed kuti vaitirwe makitchen top up handiti vamwe vana vamazano vari kungoenda pasina anovaudza. So I am doing this live kuitira vamwe vana vanenge vari mucomments they must learn whatever is going to happen pano animaona kuti so kana uchi wakuona kuti pakutamba paya try by all means kuti kana uchiona kuti hausi kuda kubuda pakamera please just tell me handisvikiko handitika ndakuregerera so saka todawo munamato wembedroom munamato wemkitchen munamato wesekis ndo yatiunganidza pano isviro taungana pano nezvinhu zviri zviwet zviri ndo zvataunganidza naimi panambozvoteibirthday hapana tavinga sviro pano. We are here to support your business. Yes? Support your chin. Yeah, tauya kuzosapota chinhu ichi. Tauya kuzosapota stonyi nedzimwe stonyi dzevamwe. Hatina kuvinga kundi chete. Panorayirwa mwana wamambo. Murandateerera. Ndokumbura munamato webedroom. Ngendinamata hangu. This is Melly. Right. This is Melly ombura munamato webedroom. Simuka kunti mwanangu sorry asizwa nasi handisi mai vako handiti nasi hapana mai hapana vanyarikani hapana mainros munhu wese ari pano nosvigwa saka tokumbura munamato webedroom sati tatanga tavinga kundi panapa tinyati kwenyu chimbochumirai. There's enough time yekunyaya vanhu kana bhabha pano tawinga kundi takuda munamata munamato wepai webedroom kuri kunamatirwa kundi asi munhu wese anosvigwa pano ngazire right. So kundi toda kunamata nditika mwari ndiye mukuru pane zvese handiti chero pachinhu chako ndiye mukuru chero pachinhu chemurume wako ndiye mukuru atimai wako handisi wakati watosiya zvose izvi wakaenda kunotsvaka nokuti udoisika kumukwanisa kwamai hakuna izvasiuko bata chinhu chako bata tunito kuna kunyara asakunyarakaakadeso please akuta kuprepare kuti kunonoitwa sei kumberi saka unyatisikora vakazitega atachiro atachunhu chako vatinotidzirai chinamato wedu wei aiwa baba tinoda kutendai kunyange nechinhu chakundi icho chamakamupa mwari aiwa tiri kungonamata masikara nhasi tichitenda neevhenti yakanaka kudai yamatunisa pano asi chikuru kuri toda kunamatira chinhu chiri pakati makumbo ake icho kuti mwari chinhu icho chiprotektei nefensi yenyu chiprotektei kubva kuzvirwere muchiprotekte kuzvinhu zvakasiyana zvomasipitumu mwari chinhu ichi chimarinetei ne100 kg zeshuga kuitira kuti chinhu chacho murume wake chinenge chopinda muchinhu chake ichi zvinyatsoshandirana zvakanaka mwari itai kuti even chiuno chake ichiichi kana waita chikabva paya chinyatsotambirira chichitambirira zvichinyatsoitika hanimaona toda kuti chibereko chake mwari nechinhu chiri pakati makumbo ake icho gambi rake iro mwari riproduce vana makati zvaranai muwanise muchichogungwa saka chinhu icho ngachibve chinyatsonaka mwari zvokuti kana murume akwira onyatsoitaita mwari azvihambe agoti kundi zvichinyatsоitika naiye kundiwa forget zvichinyatsоendeka aiwa musana babane mwanakomana tinonamata amen moda kunyemedzera kuzungaira mazviwa
sugar. Naona hapo wangu achimwana matanyemezera zungara vane pafoni vari mbori. Hapana sisi ndo chataringa. Anditi hapana sika ndo kg dzesugar pachini. Maisha yenyu right. Seke tenga zvomusikawa because ndo kwatogona zvomusikawa. Pane vanyarikani vanofana kutaura kana. Vanyarikani panjendi mama ndakanga mwanda anakupinzirwa program. Pana ari baby pana mama unza. Ndachikubura nonzi maitanaka. Mungotaura a few words. Kuna kundi wedu. Maitanaka. Musanyare maitanaka. Zuro panapa manga muchita nezvei kuna kundi. Sumkai sweetie pie sumka. Vari kuya wani? Ndivapi? Oh, she takes the time. Ndokumbura kamuye padhuze pana kuti kana muda kugara ikoko. Which one is comfortable for you? You can come this side, yeah? Thank you so much. Thank you so much. Aiwa tiriko. Vana vamwene muripo here apa. Ana amwene muripo here. Chirega chimbotora isusu. Yekuunganira sikundi. Taive navo I think about 3 months ago. Takaunganira sisiranga. Tichicelebrate futi zvenyaya iyoyi yekondestikira taugana kuzuva. Takaunganira hanzi chiri pakati pemakumbo atete. Amen. Akundi. Tete vaire zvakafamba kudhara. Havachaungani gwarani. Hanzi chinhu chakatakurwa nasisi ava. Dai vakatakura chitanda tisitogori pano. Pamwe dai kwakatounganiwa kumwe. Asi nokuda kwekuti shuga makati yavakatakura pakati pamakumbo. Amen. Yakatapira umwe. Yes. Ndo asakaitesta kudakaitesta vakautatira. Eh. Vakati no zvinda kuitora yaya. Chiri kuda kuti sikundi sokutaura kwaita Tete Melly. SIS MELLY. Kuti hanzi izvoni hapachadi kukekerera. Pakuda mwoyo murefu nechido. Rudo kusina runyararo. Mukati meimba. Chonyanya kushanda chiuno. Sisi. Kuti mufadze murume asambuda asana chakaona vanga mukumbo. Kune competition iyo. Saka tapanga pamekeshwa nekaishwa kuti panotapira. Panotapira. Ndofunga mazvizvinda mega apa ndakungowedzeredzawo asi zvizhinji zvatotaurwa. Lula chete mosimba ipapo. Amen. Amen. Tinotenda. Ndakudzai kuti panorarwa mwana wamambo muranda teerera. Handiti SIS MELLY vataura mwe munamato wekuti kwadzi ngapasapinda zvigwere apa. Handiti zvanamatiro ngapapasapinda zvigwere. Panoshanda Mwari koshanda kundi wacho. Asi tichaita forget tichiziva zvinenesu. Tatinongona mandira tichipata sezvigwere. But ini unoziva kuti nyini yagara inotongozvijamukira yega dzimwe nguva. Nyaya yokuda kupfekera zvakati nekuisa zvakati dzimwe nguva zvakangonaka kana uchiziva pane zvinhu zvenyasi zvinokwanisa kurapa munhu. All you have to do kungoita research yako. Zvigwere zvipo hey! Peonzeve. Dai manda kugomonda kunonyira panze. Inde pamafind manje. Ndopa zvakashatira. Ndinota find na mai vangu kudai so. Ndinota find. SIS MELLY ndachikumbura kuti muchisumuka kudai soka. Muzive kuti nyasi iyi ine maseason ndachatoziva. Kana udaenda kumwedzi nyasi yako inongochinja so. Inongoita zvimwe zvimadischarge kana mvura usinganzwisisiki. Don't be quick to rush to think kuti tonyenda kuri kurwara nokuti pane zvaitika. Ukagara wastada kuti alright kandakwenda kumwedzi inodai so. Kandapedza kwenda kumwedzi inodai so. When I'm ovulating inodai so. Ukazvidzidza uchizvinyora pasi. Haukurumidzi kuvhunduka kumhanya kuti ndine infection. Handiti your pussy is what you eat. Ndiri kuona macool drink.
Cool drink. Pama table apa. Navasikana munomboziva here kuti chinhu ichi chine 11 teaspoons yesugar. Munozviziva? Mamwe mangani sofa. Wona mvura dzakazara. Hapana kana kumwa mvura. Hapana kana kumwa mvura. Tiri kungomwa cool drink. Ndakuona here. Sugar iwande kuzasuka. Aiwa, kuti sugar iwande kustonye now. Isi sugar iyi. Iyi sugar iyi is poisonous ish. Saka ngatimwe madhiringi aya tichidira tichidira mvura because mangwana makuseni I 100% guarantee you kuchamuka kune mvura kuzasuka. Mvura inenge ichidira inongobuda mvura. It's the diet. Tiri kudya zvinhu zvese apa. Nhasi ndaona portion nenyama nekasalad kadiki nebaya 20. Chokwadi munozvitonyenite sei? Musati mataka kuisa zvinhu zasuko kana kumanya kana kumwa zvinhu mchikwai sonyeni yangore check your diet. Saka kuma drinks apa tiri kumwa vanhukadzi ndapota drinki nemvura. Usamwa aya 5 akatedzana pasina mvura. One ganda rangu rine mapimples kana mapishuga inokonzera mapimples. Anditi vese yaku diet ndine dumpu vasikana mazwa nekutora namapicha kuti suck it in. That's what time suck it in. Then suck it in. You suck it in until death. Nokuti muri kumwa zvinhu zvisirizo. Saka ngationei apo ngatipabatise. Meni natikumbura tuuye. Techiudzana zvichienda. Basofa taudzana nenyaya yestonyeni anditi. Please makapfeka white, be careful with each other. Muri kuzora mapauda. Ha? Shamani. Right. Ngatimbo SIS MELLY after the next speaker arikuya ngasifile lambopedza. SIS MELLY ndoziva kuti mune Bible re advice. Anditi ndoda kuti mburitse Bible ro rasimizo tiri pa time. Right. Havabereki ndofunga tatozivana kudhara nditi matonzwa kuti SIS MELLY vanobva kuSIS MELLY diaries vazhinji vari kana pandamaona madiaries angu akasara pano. Saka right ndisisira kufuti nhasi handitika toda kuti taure wanepo yakadiwa garana forget. No time to waste somebody. COVID yakauya. Ukamboenda kumurume chete. Ukambo like vanatete varipo. Vakabudza uchienda kumurume kunoita sei? Tichinonofa kusangana nacho kumurume kana kusangana nacho. Kana tikangoti ndakunowanikwa vakati right. Chifambai. Vakataura hanzi china vatete. Vana vari kuenda mazano tuli speaking avanatete vatave navo mazano avachakwati vagare pasi vachitaura nevana. Saka tuli speaking chiri kuitika ndechekudai so vana vakawanda vari kudzidza zvinhu kumasocial media. Ndosaka ndichigara ndichiudza tete zuva kuti pamwe nochifollow yatete zuva tusikana chikwazi chechidiki chikukura uto. Ndoka chiudza kuti ukaita mistake ukava mislead vanava kutaura zvisiri zvoka vanotofollow vanotoita mistake zvainoiwa nokuti vanenge vachiti ndaona vana vakaona kutaura kuti tete zuva zvaasingazivi ini zuva ndofa naye. Saka ukaona that statement ino it's very dangerous zuva because ukataura kuti ndichakadai vanoteedzera uchingoti ndiri kuvafadza they will follow that. Yes. And in the process now kana wanga uchijoka vana they will get lost. Yes. Saka mbabashoko apapa we have to be very careful. So vanatete vakawanda nakugara pasi nevana handisi kuti ndozviri kuitika paari muribati asi hazvichaiti mazuva ano mwana anongoda kuenda kunororo obva aenda kana kuti panenge paine kesi yekuti vana vatete havasi kutofarira kuti mwana wehanzvadzi atanga kuenda kunorogwa zvakanaka vava vachingotutunura vana vachingoyanawo pamba anditi asi hazvizozikanira vatete kuti zvinosiyana maropapadza acho anosiyana uyu ndiye atangawo venyu vachatevera. Saka nda kukuudza ini ndokuti handisatete vako handisi mama vanogona kunyara kukuudza ini ndirisisi rako. Saka nditakuudza handiti chinhu chekutanga chataurwa panapa kuti uchisiya kumba kwababa vako uchienda kunogara nafogi handika chekutanga wakasiya sadza ririko chikafu ndikumba kwenyu asi wakwana kwafogi nokuti kuno kwafogi noti kwakuine chinhu wani handika kwaune bhlavhi yake ndoyawaifambira kumba kwakusina bhlavhi handiti right. Wauya iwe pano wachida kuda kuita mukadzi wafogi wasvika kumhuri yekwafogi inodzepani sene pachitewe wapinda musha ukachitewe wewe anditika wamuroora pano anditi hapasi pano handisi ndekupi hangu asi ndakungoti pano semufananidzo
wasvika pachitewe iwewe chekutanga semurora you are expected kuti uitewo tsika anditi ndofunga izvo unongozviziva zvinhu zvingori ordinary. Vana vemazuva ano waitona nyaya yetsika varora vemazuva ano vanomiridzana kudai nana vamweni vagomiridzana kudai handisi kuti batirigwa nana vamweni nana vatete nokuti vanakusiyana vamweni idambudziko futi mumereji zvekunyanyisa vanoda kutonga nepasingakwanisi kuti vatonge vachidza kufunga kuti mwana wakati hanzvadzi yavo yarora yakuitawo musha wayo inenge vanhu vachida kutotonga nemubhedhu zvazvo nemafinances anenge vaida kutotonga andika stand your ground but zvine huni anditika vaonise zvine huni tsika inodiwa dzinodiwa mumusha mevanhu mawapinda andika wakuita zvemumusha mevanhu umu andeitangu kuti makarorana pachenyu muchechi andiwana saka zvakawanda mitemo yenyu yemuchechi iri munoiziva yakafanana topinda muimba yako iwe nafogi muri 2 iye murume wako uyu fogi handisitoni makore mangani asi fogi wacho anodawo kurespectwa andiona fogi anodawo kudiwa fogi anodawo kudya dumbu vakuru vanotanzi a way to a man's heart is through the stomach zvako zvokuti iwo kana wazopinda mumusha ukachitewe fogi aida kunopanda mari iwo wakaona panext door apa pana mere aripo bhururu uona kuti pakamira kugedhe nameruko muchiita makuwa mumba musina kutsvairwa mumba musina kubikwa osvika achidya chingwa neacha iwo wanga ari kumakuwa that is a no mumba munoklinwa murume anobikirwa andika murume anowachirwa murume anoshevhiwa choya newe uri kunzwa iwewe aiwa kanisana newono sasa kwatiri saseka kuti chokati murume nechoya sechiti chaunoitawo iwe pamberi pako saka iwe ndiwo basa rako rekuti kana chakura kashoma kuti murume afunge kuti choya changu choda kugerwa iwe ndiwe basa rako shaving stick yakaona tinga vekrimu kana chiya meno wozora nokuti mangwana uchahosema futi murume ukaona choya chachadi chanya kukurisa zvese nemuhapo dzidza murume wako anditi ziva bhodhi yemurume wako zvezvokuitira bonde murima hakuna izvozvo bondo ngaritigwe mulaiti kukana tongoti foga abuda apo asangana nemamatako makuru angoti pahwani kuya hatiti ndikubirira handiona otakura chigwero yanacho inenge yatoita kana maruva kumberi uku hongoya uchipidzwa murima usina kutarisa izive kuti yakamira sei wazviwa kana iri pfupi ziva kana yakakura ziva kana yakadii kuti wakuziva chinhu chemurume wako the same goes kuna iye zvakare anofa kuziva bhodhi yako saka chidaro ukangotanga automatically newe kana ari chinyara naye zvinobva zvangopera munenge makutongojairana ziva bhodhi yemurume wako kana akafa akaita accident kanzi yaidentify bhodhi unogona kunoidentify nechinhu chake kuti kumukosokanenge akukanywa ndokumbura kuona apa ane mari vanogumidza unotarisa wodi vokuti uone munhu wako identify kwete zvinanorevera identify asiza kuzikanwa andiwazviona saka ziva bhodhi yemurume wako uchisheva murume wako iwe wacho murume wako onewo achikusheva kunonzi kutamba muchiri kutamba muchiri mu30 mu50 heavens right now muchiri kudanana zvekudanana andika solidify your marriage nechinhu chidikiditwa tiri kuita uto tunopengesa vanhu kuti ndikidikiti sinakana ndibasa zetu tukunge toita kuti murume wako can go haywire ationa kana akatokutatiwa zvawanei kutaura kuti ndosaka kwakuine kicheni pachai pane vamwe vakauya vaiva mai vanga variposo vaitaura izvozvo izvo ndovakandidzidzisa anditi usanyare murume wako usamunyare ndewako anditi itabva unoda naye anditi rimwe zuva wanikwa makavata ivo ndio muchiri kupatani masikatika nemurume wako muchiri kungoitana every time paangofungira ngoti uya kuno ototi pe uya kuno nokuti muchiri munyuwani muchiri kutapira zvokudaro handiona saka kana muchiita pamaizvi masikati kana kuti kudiwo ndofunga zvoku izvo zvechikapa zvinongoita natural handiona zvinongoita zvoga bata womurume wako hapana ngomira kuti everyday murume wako anotanga ngobata iwewo iwewowo ngotanga wokubatawo murume uchiutaridzawo kwirawo pamusoro pemurume iwe handinoona uchikwirawo pamusoro pamuno kusati wazvigona uchagona dzidzira practice makes perfect pamusoro pake nobaba uchibata uchiti ngatidzise nendoita sei uchidi uri pamusoro ipapo uchitamba nacho chinhu ichi tamba nacho handiwazwa tamba nacho dedi kwai kune dog staira ndokutamba sei itai unobvumidzwa handiwazviona uchitamba nechinhu chemurume wako you are allowed kuita zvese izvozvo naiyewo mwe musi uchitawo tuma ndozachero kuchechi posto ndokuwa munoita kasi kubedroom ka mune vapindi mafundisi kuti posto rakasimo iwo chinhu diki izvozvo unofanwa kutenga tumasex what ukona tumasex lingerie tumabhurugwa tumachichi tuma uyu handiona dzimwe nguva kana kuchipisa papaya famba mubedroom uri naked handika uri naked zvako uri mubedroom muyamuya yedzekuri sei handika uchitaura akagara kumubhedha iwe ndiwo kurisa kushuro handiona kuti wayacho kuona inobva yatomira yemurume nokuti uchiri kutanga uchiri kuda kutopombiwa izvozvo uchiri kutanga kupombiwa zvokupombiwa zvazviya handiona
saka asi ndisandadi kuti chipinda munyaya dzemubhedroom zvakadzika ndoda kupa zita rako remubhedroom rautaudza murume wako titeti indapiwa nhasi uchatomudza kuita tisazomudza vakapedzosowazvo nepi uri kuhura varume nezvavanoita nhasi zvobakishepato pane zita randapiwa handika kwanzi ndinonzi chokoreti nasisiMelly ndo zita rako paunodedzana riko nataa mubhedroom usanyarira wazvizwa zita rako wakunzi chokoreti ndonoda kutokudedzana riko panhasi ini saka chokoreti wona uchiita zvinhu zvako achionaona atika anenge oda kutopinza handisi muchiita usarambe chinhu ichi chinoora ukaramba nacho usarambe nacho nokuti ndechemurume wako mupe aridze ngoma yake madiro ajojina zvaanoda handisi yakonati dzimazodaiso mupe chinhu ichi ukamunyimba kuna Mary ari panze akamirira kuti one time uri kunzwa kana muchechi kuti imomo ndio munenge muna Mary wacho akatomirira kuti matakadii ndodawo kazhinji vanhu vanoda panenge painda mumwe parogwa umwe nenge achida kuhwawo ipapo saka be very careful bonde mubhedroom murinosimbisa chero makonana henyu kujaini kana kuti kupi kasi izvo zviviri zvazvikonani ndozati zviri hard zviri difficult sometimes noti vakatsinotsamwa zvokudaro kuti akabata makatsamudzana but uchiri munyuwani mwana muningira wangu chingotraya kungoita give in mungoita imwe yantika bonde rinobatanidza vanhu zvakasimba zvekudaro kana oenda kunovata pamubhedha unoenda chidresi rerudzii raunovata naro masivano unotagada chidresi rerudzii unoenda chidresi rerudzii no paint unoita kuti zvawakabuda uri mudumbura mai vako so that ukangotendoka kudai ukanoguma naiyo ngasati nekajoki kaya handiwana kaburuka kajoki kaya ngasa vatana kumose bets zvamakabva makaita mudumbu handi ukatendoka kudai so ichiri neshunguka akada kuti fe wotendoka kuti kana zvinosangana handiwana muchingodaro ndo zviripo mubhedroom ngakufaya ndo nyaya hombe iripo mubhedroom ngakutofaya mastaira ose mudze muri kwako unotoda kuitwa zvese ngaaite zvese uchidini nakwanisi watodzisiwa kudya here uri kudla here hausi kudla kwai chine murume wako kwai chine kudla unozati chinoryiwa Nani? No problem. Tipe makiukamba. Kana maholes eblack andika munokasa kudya makusa kana maholes eblack moshandisa andiona uchira kudaro asi chekutekuta napostori vanokuza vaise mafire mugrosa dzasi mapostori anokuza sometimes amene ndaimboonawo machiti lemon here watinoti handisi kuziva but havashandise mishonga vapakire macho muzasi handi zvinoitisa kesa usapakire chinhu urikuzwa usapakire chinhu muzasi rudo ngaruve rudo runobva kuna Mwari ukapa murume wako respect naiye automatically
perfect. But ukaitawo kuti unojinyura and kuti zvidike because ndakato konza. I'm telling you 2 years down the line uya kaita divorce party zuwa akaita divorce party arambana nemurume wake akaita party seyo iyi yakatonzi happily divorced tikaenda iko kufana divorce party takaita tikagodi takaenda kudivorce party saka tisikuda kuzoya kudivorce party andika marriage ingaisiliwe sila marriage yako mukadzi andika akanaka anoziva Mwari. Imba yako ngaimiswe neshoko, imba yako ngaimiswe naMwari, andika imba yako ngaisamiswe nemafriends. Panyaya dzeshamwari apa vana vechidiki paita dambudziko rakaputsa dzimba dzakawandisa, talking from experience. Vana vandotaura navo vanouya nenyaya dzavo vari kuchema misodzi. Saka shamwari dzako ngadziite shoma, murume wako ndo shamwari yako iko shoma. Andika chauda kuti said baby ndiperekedzei bebi ande kwakati na iyo ngaite shamwari yako nasi famba nemurume wako tamba nemurume wako shamwari dzekuchechi ndekupi sanganai kuchechi mumhosana kuchechi motaura pasangano pamunoparadzana umwe neumwe kumba kwake andika taurai pafoni ukana zvakurerekera munyaya dzemumba mako it's a no-go area imba yako mumba mako isecret yako zvokuti unoenda kushamwari chinomudza kuti imba mako muzvandakaitwa nezino komanaka sera yakati vane chidiki makutaura niti sera yakati ndiyakandinakira ende baba vangu vane chimwe konga nechihombe kunhu vari kuudza kumba kwako kufanenzana nekadoro kaunofunga kuti what the next step chi achida kunzwa baba yokwako wataura kuti vane chihombe andivazvona saka friend kanchera muchitaura kana unadzo ziva pekutaura uchigumira handifuni kusata friend usawana munotaura naye taura but ziva pekugumira malimits kune zvimwe zvisingatauri chero zvoita sei imo mumba chaimo chaimo hatisi chinhu chidiki changu tikamuda kumhanya kunoripota kumba kwenyu chinhu chidiki kubata fo kunoripota kumba kwenyu hazviiti saizvozvo machallenges marriage arimo wanzwa hatisa kunyepere tichi marriage is all like a bed of rose uchinopinda uya yes you are the princess, you are going to be the queen there, but my ups and downs achatoa munogona kugwira sipo chaichaiyo kana kugwira kuti wasire waita madropse weti pasi anoona zvinhu zvidiki zvirimo mumba kwete kumine dzifoni kunoko azodai so awetira azoisa weti pasi azosiya bhurugwa rake peti rake achitindi wache rinotowachwa newe peti rake chero rine madhodhi ndoonotowacha peti iroro hatikuzwa dhota kuti ndivazanotakuka 20 festival inenge wakuitwa tizokuwacha but hatizoita pemurume wako pamwe iye haji mashona chaibvise wangu utorikandako iwe utononga uchitodi uchitowacha handivazviona saka ndo zvinhu zvatoda kuti gona izvozvo respect mumba mubedroom mako ita yese utori urere murume wako wakadai andika you are your husband's bitch zvaanotoda mubedroom feel free kuita naye sununguka okay hanzi time sununguka sheva murume ita chikapa chese ita mastaira ese ita zvese zvaunoda zvemubedroom you are allowed andika panyaya dzemari dzemafinances apa handiti usakuti uchiba mari yemurume wako mari ndeyenyu mese handiti ndozati mapostori anoshanda choro iwa ino kuti manje manje ndikwapinda mulife mapostori anoshanda that's a fact and no one can take that away from them it's a fact vanoshanda vanhu vava andiona aiwa zviombe very simple people havashandisira vadini but vanoshanda vanoshanda saka mari yako panyaya dzemafinances mari yako nemurume wako kana iye achiuya chikupa mari cheva kuzopedza mari chinotenga makeke ningi handitika makeke nechichi chimupa musina huku handiti unotangawo nemabhesix kana yazosara chenji woendawo kumadonalds handika ndokozoripesa kwete kuti murume anokomplaina kuti handichamupi mari because mungapapaiso munenge mamukazara makeke anenge akatenga machokoreti anenge akadii anenge akadii aiwa machokoreti you can buy a box inogara bedroom anenge mchiti mukadyisana nemurume muchisvisana mchiti nechidii handika hanzi time so even peka zvepfeko zvemukati bhurugwa handika kana ungori kupfeka aya maparashuta aya handika ana gogo takumbochinja handiti chitengawo tumasex underways turiko mazuva ano tokuti chero ukamira uchidai saidai pamberika unenge utori bhoma handiona unenge utori bhoma anenge anditongoonao imwe yaya chimhanya netime zvemabhurugwa wakaisira wana gogo chero ina nditoripfekiriyada rakadai unosvika kuuyaningezi takatochinjawo saka newe usapfekewo izvozvo chimiramira wona kati handiti hembe dzewhite iuniform yenyu but kune beautiful dressing yewhite ufunge yakanaka sexy dressing yewhite kune tumadress twewhite takanaka ndokwedhem vakapfeka tumadress twakanaka in white uniform chichandika but in white imomo you can dress massive, you can dress sexy uri momo white imomo handika indaunisa maki yako wega uchechikokoka enda wakapfeka hembe dzewhite dzakanaka dzekuti vanoti yo kuntai
handiti hauchasiri kungonotenga ordinary waitengerwa namai nababa iko zvino waane murume wakuita zvomumba mako handitika set up pesi yemumba mako handitika and muningina wish you all the best to marriage yako time ndo yatidi yandanzi ndikati nasisizuva asi anekuchiza zvakanaka munozana maganda vakata kwakuda kunaya apa takapfeka waiti mai mwana usajairira kunaya wakapfeka waitiwe waitindeta brown saka meli kana anenge ane kuda kunzwa mo ndatibamuchitapirirwa makateerera munongoenda paoenderera mberi 245 hours ari palife but amufonera vane nhamo dzavo saka meli hapedze handiti but ndii ndiri pamudrive mwono mengu unoza chii chinotekawe tekawe moziva chinorarisa mboro yemurume chinhu chinonzi tekawe musajairira kwavarume venyu mapizza junk food haimuki. I don't know what's wrong with him. Kubvira patakasongodana naye akangotanga kurara akaroiwa iwo aroya murume wako. Vanhu zvavanodya mudzimba dzavo zvakasiyana asi anobika mba ndiani? Ndimai. Nhasi mukafunga kuti panodyiwa vacimbi panapa ndimai vanenge mukuisha zvikabika ukasabhinza apa vanopangana basa nazvo anongosvika achingodi achingodya. Saka iwewe usazota usimbo hwekupota zvimapudhingi chocolate, those are treats, but those are not meals. Do this to your husbands and do this to your sons. Because tiri kuuraya vana vedu nechikafu chatiri kuvapa. Tiri kuuraya varume vedu nechikafu chatiri kuvapa. Murume wako akawaisa keke patebho anoita sei kwenu? Anongodya, ukampa junk food anongodya. Your man is what he eats. What do you feed your man? Usanyare kuenda kumarengi kuya kunotenga vana guchu vaya. You need to teach your family herbs. Why do you boil lemons? Medicine is in what? It's in nature. And it's this week it was about vegetarian. Why? Because you could train a blambira. Iwewe blambira kwa katanga kurara mba musati mataka kuti murume wangu akaroiwa akaiswa chakati. What are you feeding your men? Number 1. Number 2, ndinongone 2 points yete mari yako musikana mukadzi akangwara nita mari yake chero tozogara. Power is in money. Haujairwe choppers hakurumidza hangu kuti baobva wati what? Yes. Handiende hana mari Why? Because mari ine power. Vamwe vedu tinozokanganisa kuti tikaita mari tozotanga ta big headed takuda kujairira varume. Aiwa handisa zvandiri kutaura. Ndikuti iwe semunhu ita yako. Haikona ndokumbura mari yemapedzi, ndokumbura mari yevana, ndokumbura mari ukangova munhu ari nidika. You are a taker. Do you like nemuzvonadza pamunhu mari every day? Munhu mari every day. Munozati ari kwasikana vanodhadhura 180 kudai vane mari dzavo. Aida kunziwo after ndakuwirawo mukadzi ndapepa handidi kunzi saka baba mati magetsi toita sei. Everything is a treat. Everything is a treat. Last one, tese tunoenda kumwedzi. Vasikana pana neanonzi mapiriod penejekwaye. As you are new in the house, you want to impress your man. You want to make him feel good apa wagona. So you're going to do extra things. Sex session ingeri extra, housework iri extra, kumchagira mabrugu ari extra, kuchairamba kuri extra. Usajaidze murume kuti even uchirwara unongoshingoita extra. Ukangomujaidza izvozvo chete. Musi wanorwara anenge akadai so. Hamudi kupepiwa here asikana. Kuti mukadzi wangu ari kumadzaiwa baby gara pasi. But ukada kunjeza kuti ndiri strong. Nemukurwara ndiri strong. Mukufirwa ndiri strong. Pese ndiri strong. There's times that you're going to need to be pampered. But as you want it, because it's very strong. Very strong. Hakuna strong 24/7 maningi. Awiti strong 365. Kanochi wararwara. Gara pasi. Rega iya mukanodzi mananika mapuru kwa kanze papo. Ndo balance diet. Nokuti azhinji venyu izvezvi varume nyana kusvika mumba vati gava vati pukeshe makavajaidza kugara. Haisi mhosva yavo.
haisi mhosva yavo makavajedza kugara kuti don't worry I'm strong unengochikosera mamwana negosoro uchishainamba negosoro usajaidze murume aiwa no it's true right when you are sick you are sick when you are depressed dzimwe inombota kungofila loso chero usiri kurwara hakusi kuema tese tinozvita tine mahormone imbalance anditi tine maemotions atikana nevanhu kubasa you must feel be transparent with your feelings when it comes to your men usati my baby is strong my baby varume kana vakagumbuka noutiona kuti nhasi zvinenge zvakakwidza dzikisai volume imi dzikisai volume because muri kutostada vakadzi vanostada vanoona ndika even if you don't tell them they will be flying blind they don't know saka mudzimba mudzimongoona kuti wangu hasi romantic iwe wakamudzidzisa kuti kana ndakasvika kagumbo unenge une gumbo raro choenda kumadomasi chero ndiri kumwedzi nejekoro rinongomwa mapiritsi woenderera mberi aiwa you need to be pampered ndo balance diet vamwe tinoyema but tikada ukada be transparent with your feelings all the time anditi hakusi kuyema kuti kuudzana funga kuti usikana musoro uri kutema ino wako ukasomari asari bobos musoro uri kutema munhu ari kuda tea unomukosvoda iso because wakamujaidza kuti chi I'm strong. We are not strong, we are strong, but sometimes we were not strong. Sometimes we want to take care, someone to take care of us. We take care of children. We take care of household. We take care of husband. We take care of the in-laws. You take care of your friends. Who is taking care of you? No one. And the person who's supposed to take care of you is who? Your husband. Saka mumudze. Usatamba mujaidze papa. Right, last one, and sorry, Mama, sorry, last one. I'm doing a black bonnie already. Muskana eat dark chocolate. I'm not doing against your business. But chakaita kuti fogi, ade muskana I package. Akamutesa kuti uyo ndo wangoda. Mbora yake katomira. Achiona dark chocolate yanditi. In the long run, uchate pressure yokuchinja color. Yes. My man. No, but andamtema ndo akabvisira the cows must come home. Sikamanje mkana wakuchinja kala, ozo nokuurira nemtema unoti kudi. Yes. Keep it original. Nokuti ndo zvakadesha. Vamwana tikazokona wakuta ukahofa kama flash pamuviri. Anonyara newe, hata mbokwisi baba mwenye hamusi kuposta kuma status. Ndo makachinja kala. Yes. Makachinja kala. Nayo mashoko ndo uti mashoko. Kwa cucumber. All right. No, I know can but let go balance. But no, Mama, ndikati mama wataura. So izvo zvinodata kufugra maembe. Mama ndokumbira kuti mutore chigafu. Amen. Kwana wamuka mwanangu sei chekutanga zvinoenda newe asi chekutanga tanga watopinda mubhazi tanga kugeza before usati watina wogeza first thing wogeza asi first thing waridza mubhedha wako usati wanogeza bedroom tanga waridza mubhedha muite smart bedroom wozonogeza wotanga kuchaira dzimba dzakwana ude dzimba dzakawanda wotanga kuchaira ndozvandinokufundisa ndozokumbira pamashitsa mashitsa atori kana 1 week ari pamberi. Amen. Kana 4 days mashitsa ato unofana kuchinja nokuti paya pamunenge muchiita basa mwanangu wenyu mashitsi hati munoona saka anogara akachinja mashitsi ochinja mashitsi akochiwacha uchikaira ndizvo asi kugeza nofuka kavika zvakakakakakana imi nokadai munoziva kuti ndine how many years 210 56 years. Amen. Chiramba kusakara. Nhasi ndakangodaro. Nenyaya yekuti usmartness ndo unodiwa kunyanya bedroom. Ndo kunonya. Nekuti zvanga zvitaurwa zvese nguva zhinji mapwa wese usagaro newe wese mapwa gara wakasheka. Zvimese ndo unonya kutadika kakawanda. Ndizvo bedroom yako ngaite smart. Dekoreta bedroom yako makauya. Mashitsi ako kana kudira anonzi mapauda uchidira maspray kuti zvinhuwirire kana muchipinda mabwara zvinozanai mubedroom mako wogeza kuseni wogeza nemanheru usati waswera zuva rose ndozvinokuita pambeza. Isusu mapostori kakawanda sinoshandisa mvura nemachira arimozati machira mapostori aya machira edu aya magemenzi aya kugara kanechika kwakadiki
kwekuti wakageza wopfekera kutambura techitambura iyi jira rako chimwa mvura manero akunogeza okuisa jira kogeza futi ndizoka iso hashandisi mushonga ndinozviziva mvura chete ndozvendinyakura kutaura ndanda kutaura zvemubedroom chete nofunga zvimwe zvinhu zvataura mwanangu right mese mundoziva kuti makatarisa nhingi yangu musada kuvhunduka nge musingaizivi apo vamwe venyu vanosvika apa vamwe venyu vanosvika apa vamwe vanogusvika yese iyo ichi inopfuurai handiti iwo vati une 1 month uri mumba usingadye blank I understand zvinoti vamwe havatozivi shuwa vamwe ndo vanoti kuti avhure muno kuti achaakati apo iri kunowa uivhure kudai inotomasadza pazvanzi igezese kadelingi yamunotitoda kadho unogeza ndovanati ngatigezeka wozorawo maroloni mufesi wako unomuzora vamwe vazivi ajini dzedu dzakasiyana kana kuda kunorara wamusheva makugeza isa roloni pamunhu yeye kuitira kuti makuseni paunomukoka anodaiwosva iwe unomuka uri pai urumu kwaparino makuseni inonetsa kadelingi yakadaro zvakanaka kumuta murume neblojob zvakanaka ari kuhope anditanga ari kuirota ngaamuke neblojob but kuti amuke neblojob muridzi wayo ngarara aigeza musangoti wowanda kunogeza ungorara utarisa ai unorara ngatigeza imese pana mwantori varume simbe risingatodi kugeza handiti kana zvati murume wako ageze iwe geza tanga kugeza iwe kana kuti hande tinogeza kozoti umwe dzimwe rine nharo rimwe rero haritodi kugeza rinotamuka right ndoti mabhaketi twetweya netikumachira tweyero twedutwe eya uri kurigeza by force by fire iye akaziva mabhenefiti ekurara akageza ndopachanotaiwasha nizvandakaitwa zviya musi weWednesday ndakuzvida akada kukumbira voti vavhaiwa varume these are children you train them makambozviona ukada kutarisa you can manipulate these people right iwe ukatenga nekabhaketi kako nekanhingiri kako keyelo kai kana noti nhasi aramba kuenda kunogeza but akazoti payakarara akagezwa paya akamuka ichiririwa mai mwana nesiyakati baba ndiamunogeza unomuona iyo achibereka tsoka achienda kubhathroom kunogeza right makuseni paya kana yakarara usually blank unogona rwana rakamuka but kana rakarara pepa right uyu musoro ndokumburotaridza camera kusai handidi screenshot association wanosanzoti watanga musoro sanyare zvako vakawanda vakochita right zuva ita so chete kusabude face sasa toda kuona ruoko chete right tamanudza ruoko chete ayakabhora handiti iri blambi and then pamusoro pemurume apa pakafanana nepako paunosheva paipa pakafanana nepako nawe inozoti iwonoza uri iye anoti achipo right iyi musoro pazasi peblambi apo mukapabata panyange pane pipe like pazasi pacho pazasi asatachiko toziva titakaoperation akachimbomira ya samhanye pazasi peblambi apo pazasi pava because vakadzi vakanonofirira kudai apa hapana chunhu apa hapana chunhu apa saka usi champion kana uchigona kuyamwa apa hapana chunhu pesa apa right pamusoro apa musoro ushu nepazasi paro vakaenda kuchikoro ndivandudzwa kuti pane pipe ukada kunyanzoibata so pipe inobuda neweight yeye kana kuti sekuti ada kuprofita maspams inooma so pane tsinga but inenge pipe like it looks like a wakaongorora aiwa idai so ziva toda kuona ruoko chete iweyo watizvoni izive kana ichirwara unoiona tiri kurwara nyaya yekukwirigwa murima unokwigwa nemapundu hauinzwi ende inonetsa kudya nemapundu unokaa nematonsils ndizvozvo kutanga patsva right pazasi peblambi apa pazasi apa kana uchifambisa rurimi rwako rurimi ngarufambe pazasi ngaribrashe paipi iyi paipi ndo
ndo inoburitsa masperms pipe ishi iri pazasi peblambi zvichiuya nekumusoro kana yakunoda inotekine kakumuka kupeteka so kari panapa kakamheno kanenge kasimwe kutela so you know what I'm talking about aziva bodo ndo pane pressure yese nemusoro uyu unenge wemushroom handiti musoro unenge wemushroom hapana mazino anoshandapo hapana mazino anoshandapo rurimi ndo runenge ruchidai so machembere muri kudzidza here rurimi isati zvizivi nezvebhulambi rakachena hatidi kutiti kana baba akunakirwa tanga usati kutumbura tinenge twesouti so wakutisevesa yamwarei saka kana nitepe isingatani kuburisa mavhura anenge esouta aya pane tauro iyo andi wagadzira aziva wakaongorora vedu panofanenge pane tauro apa handiti kana uri tepe inoburisa mate akawanda mate ando anoita kuti handiti unoshandisa maoko ako kuridaiso kana razara masiriri ayani hauzi zvokuita nawo masiriri aya ndo anenge akuzara pese pese apa ivo vanozvida but if you don't want that unogona kungobata neruoko rwako so handiti watoipukuta and then kataura kana hambo kaoni kangoripo kudai so saka you can remove, you can tapudza the saliva nekatauro neruoko wodzokera futi. Now kana uchitanga rurimi usaka nomboida kuti maybe you can kiss it pamusoro kungoti mwa but rurimi ndo runotanga nekumhorosa chi blambi unomhorosa blambi nerurimi not kungotanga ngoti kaha no mavhundutsa blambi shamwari usadai so mwazi apfutita pese yako usaizoro kuti uite kukamera mavhundutsa blambi zvionyo handi yakarara saka unoti iye achangomukawo but hazvirwisi ndotarida kuona chichiviti rakachena blambi tutora nezveblambi rakachena kana blambi risina kuchena nemapoloneki vaya ukadzosa poloneki sadza kana uchiriona don't try it unoita matonsils dzinonosara yafira kwako unomhorosa blambi nerurimi kudai so mhorosa futi nerurimi rurimi rwako runoziya blambi ruri kutonhorwa and then madyiro anoita lollipop aya hapashandi mazino zvatiri kutaura izvi haungotangi nekuisa blambi mumuromo blambi mumuromo rakararaka harina zvaunoriita unotanga nekuyamwa kumusoro kunoko handisi kuda kuisa muromo wangu because kamera unotanga kuyamwa kumusoro ndokuhotspokunomutsa kuswitch kuon uku kumusoro ichaita kumwa yega okay ichaita kumwa make sure it are not involved in this whole situation. Mazino anapa anoshanda. Right. Why does so? Kana yazo no miranje. Kana amacha unongotenga kumusoro uchidzika nemuromo wako. Kumusoro uchidzika. Kumusoro uchidzika. Maoko ako isusu vesati nakumeka isusu takadzika. Nenzara. Kana uchida zvokubatana nezvinhu zvoku nzara hapana padzinodiwa. Wotomeka sure kuti chitoni. Clean. Very clean. Mabhora aya habatwi nenzara munova ari very sensitive right mabhora aya rinonanzva wani rega ronanzva tu kana uchigona nemuromo wakasimba anogona kuiswa mumuromo ese oh yes nhasi vana madzaba vari pataiti nhasi blambi kudai so aya ari 2-1 unogona kutanga ne1 uta kugeja kakuti aufa these things are very sensitive takaipa haridi harisha robatwa soft haridi hasha iyo automatic renda ku private school haridi hasha and iyo automatic haridi kukrengwa right unoisa 1 mumuromo how you do it is you suck and pull hapana zino rashanda you suck and pull and let go suck and pull and let go riri uku vamwe venyu unogona kuti endo chikakuruta kune maholes masweets aya masweets eholes aya amunodya for mint menthol yaya ukadya murume blambi waka uchidya holes but holes na 3 makuseni unorwana kuti but kana ukashinga kana unaro holes rinokupa fresh air mukanwa kuti usati ende zvese zviri kubuda musweet reholes rera rakudilutawo salt watambotaura weyawo handiti ende wakambodya holes ukavhura muromo wakati tichinoitika panopinda mhepo right saka ukadya blambi remufesi mate yako anosara rosara chipinda mhepo right saka iwe
manje mumuromo mako muri kudziya, right? Saka apa kwadai so ukasumudza so mhepo inopinda nesera chirwa nemhepo zingaiti wodzosera mumuromo mako sikaiti warm cold. It's a nice sensation, a very good one. You know, anomuka choppers, right? Takudzika kuzasu kune ka operation keke kazasi misema bateka operation ndio kamunoda kumanyira kakarainika kana usina nzara kuzasu kwanda kuzetera ogesa munhu wako kana uchimpukta nekatauro kereka uri kupukta kuchocolate box unosangana naro wakatemba wakatemba uchiti munhu akagesa zuro unoziva kuti munhu akasura robuda munhu anosura innocent akavara kuti rakanyorovera mbichana kudai marikana nerurimi makusendi muri kufirira marriage nerurimi makusendi tumadhuma nemwoyo unoita sei zvakaoma apo yamira kudai wozongoti wodzima magetsi This is why I say clean your working area. This is why I said clean your working area. Chero arara akageza murume uyu. Makuseni kana wafunga zvokuda kubata munhu wako, wipe that area first because arara chidikitira. Sweat iya ukaidya unoita matonsils. Saka pukuta munhu wako. Unodhuma nemuroyi wakusva kuoperation. Handibona kaoperation akaoperation. Kanona kirosingaiti yanchaka kuti you all don't, let me tell you, I'm not going to go blind to shop. That's not going to fuck you. You're doing a good job. I'm going to Shanghai. I go Shanghai. Watch the breathing. Kadumba. You can't know are you doing a good job or not. I'm not going to tell you about Yakamira Chimuchasa. Can I use that to walk and guide to respond? Never go back home sorrow. If you don't have a good day, why? I don't tell choice because you are expecting him to do that. Because I want to know fungira kuti dai and dai. Asi you unofana kutaura kana kumutaridza. Men are blind. They are flying blind. Unobata maoko emunhu. Kana ndakadai so anditi ndini ndikuzazi. You ndotora maoko ako, ndotomadai. Ndatotora maoko baba, ndatomadai. Boza mwarume anodya brand kare. Kurara unge jesa pamuchinjikwa kudai. Richingofemereka. Kunge use them on your woman. And he doesn't know. So what do? You take those hands. Because nokoda kukerengewo. Kuti udotanga kama sports. Zimongono kona ngoedya ungopedza usina mbokwirwa. Ongomtundisa ubvadzokera kunoyara kunge pasina chaitika. That's a nice little sweet nothing changoitika. And but utsanana, like I said, my mwana unotanga so. Akakuti uri kuita yobva siyana neni. Pane mwana konteiko uri kuita seko siyana neni. Ndompa pindura sati ndakazana chechezo ndodye mbrambira kodaterera kure. Kunokati siyana neni. Woramba uchita zvinhu zvako, right? Ka operation aka kandataura. Pane vasinganyari panapo. Pane vakaenda kuchikoro. Pane tine mabeliefs akasiyana. Kwanda kuda kusvika kuri sensitive. Pana na mai vanonyarikana pano, but inini kana wadedzwa ebentete ndobharira zvese. Feel free to disregard what I'm about to say. Feel free to ignore it if that is not what you want to believe. Feel free to take the advice. Right? Pane varume vanotonakidzwa nekuti unongonyiwa kuchocolate box and achisi chikungochana. Vazhinji vacho havatauri inongori secret yebedroom yemukadzi wake. Ina baba techiza kuti chiri kuitika. Muri kuona operation kana taura. Mukati aiwash. Ndosaka ndikude ine mwana wenyu. Atingataurire zvebrand mwana chichema. Ndosaka zvadzimisa no kids. But those lot hamuna ofira tonzwisisa. Mazvakufanira kuti mwana basa roparidza muchechi mwana otangwa chema. I understand Vana. Right. Kuza muri kuona ka operation kaigaka. Memuchitamba nako paunenge uchidya mabhora aya. Mabhora aya ndati you suck and release. You suck and release. You can put mabhora ese ari 2 mukati memuromo. Paunenge wakaisa mabhora ese ari 2 mukati memuromo. Unenge rurimi rwako ndo runenge ruchitambisa mabhora. Handiti varaiwo zvedhore mukicheni ajamuka mwana. Awa vana tese tinavo. Right.
Unogona kuisa mabhora maviri aya mukati memuromo mako mese SR2 anopinda inonzi teabagging. Kana makamboyewa inonzi teabagging, right? Paanenge arese mukati be gentle, muromo wakakura unogona kuoperata pasina mazino choro aripo. Mururimi rwako ndio runenge ruchitambisa uchisveta uchisiya mbicha kanyoro pamusoro apa paunenge wakaisa mukati ruoko rwako ngari bate kumusoro ukundonere kumusoro wakaisa manhingiri kuramba zvokuisa ari mukati ichi chinonhanzwa operation ndosaka ndati hatidi kuzodhumana nemaroi tonhanzwa kurumwa kunonzwi kusvetwa wakambosvetwa like kusveta skin yangu but hausi kuruma. Do you understand what I'm saying? Yes. Saka rurimi nema lips nemuromo unogona kusveta operation and it's right. Vamwe vanhu vanotesa ruoko rwavo kulet box remarume vavo kana achinakidzwa meka operation aka a millicentimeter from there is the chocolate box. Pane manerve endings aripo manerve endings but isusu tine culture yekuti kune chingo chani chatisingadi tizodi kumujaidza chingo chani ndozvandati feel free to disregard what I'm about to say. Kana usingadi kuteerera blog amaears ako unyebedzere kuti anditi but zivai kuti pane timu revarume pande kune varume vanonedzera kuyamwa munyatso variko vanonedzera kuyamwa munyatso vamwe havazvidi vamwe vanosvida hazviri kuti mungo chanika iri aripo manerve endings apa yamwe munyatso choyoyo uku kuzasi uku kuchocolate box uku chapinza chigunwe chako muchocolate usapinze usina mbichana like skoro first watch response. Unogona kubataka munhu akajamuka akatanga kuko ubvasati haisiro timu racho kwose tiri mori nokuregedza uchidi uchipinda usati yes you as you work you watch my results anoonekwa nebody language yemunhu uri kuzasi if put your hand in chocolate box ukaisa ruoko rwako muchocolate box ukadzoka kudaisoka unosangana nechokwadi chechi saka umu muzasi meoperation mukati you understand kuti apa ne apa iyo nyarare murukona let me use my hands apa nditi ne the same place but isajera kungoshandira panze handiti toshandira panze mukati ndo mune dindindi apa pa chichi operation njenga ukaenda pata same place yes inside. Saka ukasa chigunechi mukati and then ichiri panze softly pole like woo. Najidi hasha watch the body language. The reason why they don't tell you that they like these things, you women are going to use it against them. Muso amotanga kutukana. Saka iwaka ndio shokuda kuzika ningi kungosho. Iwa shokuda kungosho ogono. Chingwa chani ndio. Wataka kutuka mume. Saka warumanda kumahure. Mahure anabasa nazvo. Mahure anja zvese ushe kuti anodzokere kumushango nacho chichi. Chimusikana chacho pamwe mapata murodhichi. Chimusikana chakangodei chakashata. Chimusikana chakashata chinokwamisa murume wako. Because isusu tine judgment. Yekuti kana tanga kutuka rume edu, totanga kumutukana zvamai vake nezvinhu zvisinei nezvatikutukana nazvo. Vanhukadzi tine system yekuti katsamwa, iyo katsamwa sabata nzenyaya. Nyaya 2022 haifaniri kutaurwa muna 2025. But vanhukadzi tinoda kuunganidza dzese dzemameseji dzekuda kuunganidza nyaya. Saka do not use it against your men. But game rekudya blambi. Kana wafunga udya imbwa, udya uono. Unotanga nekumusoro zvakanaka uchidzika. Pamusoro baba ndikukuudza apa pana tuna. Dzo inongori nyama nawiri pazasi peblambi. Itsingai yepazasi peblambi nepamusoro wonanzva woko. Kana zvaramba zvekuisa kuchocolate box no problem don't. Kana zvisiri zvako don't. But ichi operation chodya washandira pashi. Enda akonotambira dindindi panze. Apa nyayesa. Anditi my time. Asi papa utichiri papa kundai. It's not compulsory, it's not by force kuti inda unodya murume. Umwe murume wacho atozvidi zvokudyiwa. Yes. Anditika. So communication is the best mumba. Muchiteka kudai bvunza murume wako akudze zvaanoda. Iwo chimudzawo zvaunoda. Andi unozomanyira kuti ndakwenda kunodya. Andika obva toti ndandizvidi ena nditozvidi.
vamwe vanenge vasingazvidi vanhu vane mabeliefs akasiyana handiwaona so kana asingazvidi do not force things handika there are so many things of spicing zvinhu zvemubedroom pasina kudya kana zvekumachocolate box and things like that handiti moreover nokuti ukatomutaridza sometimes kana asingazvidi ukamuintroduce iwewe akatanga uchibata-bata kuchocolate box kuya musi waunozoti anopesera ndine macases evana ari kuti murume wangu haachadi kuisa nekumberi akuda kuti ndidye kuchocolate box hanzi kana ndisina kunanzva haakwanisi kudi kuproducer of which toziva kuti china iyoyo kuzviaplayira chirwere saka if he is comfortable with it teteziva vakupa malessons acho if he is not please stay away ita tumwe utu izvi zvinenge zvisiri zvake siyana nazvo ndosaka ndati feel free to take the advice or don't vamwe vatosiya nanazvo vamwe vatora manotsi because zvinoitika mubedroom yevanhu hatizvizivi and hazvinei nesu but unenge une maoptions it's up to you to choose yes or no but uchiziva information is everything handiti right pane imosera best pana SIS MELLY yekufongora yainge ichitarwa yaye uchizora mafuta achikutonga nyaya uchiti koma uchitichi saka matinda kutadzira newe saka wazoti chiipo sorry zvenaiwe izoromata kumusano kondanda kutaurisa vasori pebhiti zora anenge achipopota akabva zvonetsa kuti yatsopopota zvimwe zviya zvekuitaridza gunu munhu hamusi kufara nezvandiri kuita ndandatishaandoda kuti makasununguka timu riri piri arinogona kwera yanguva yekukwera tipaeji timbosamisa vanhu vagosumbusa weza vanhu vanyati kuti too much kana anyazere mwanhu moisisotaurisa asizivi zvose handiti I understand kuti pana vanhu vekuchechi vanhu vane mabeliefs akasiyana dzimba dzakamira nezvinhu zvakasiyana padzakamira handiti pane varudere kuturikira pamusoro patarwawo namama naSIS MELLY neni pana rada kuturikira ende chihure murume in case kungotaura handitika zvinhu alright zvinhu zvokuti unogona kungoti varume vakafanana kunge vana vadiki hatisi kuti zvinonoitika but zvinhu zvokungokuprepare for anything handiti mboanzwa kuti murume aita girlfriend handika vana vemazuva ano vanoti 50-50 square handika that's never a solution uri kunzwa zvokuti aita girlfriend ndakunoitawo boyfriend it's never a solution kune dzimwe nzira dzanokwanisa kuti utrai kusolva nadzo nyaya idzi like communication nekuenda kwanatete nevakuru vechechi kwenyu handika pasina kuitawo chikomba handiri kunzwa zvakakosha futi izvozvo stereki because vemazuva ano vari kubva vanyengwawo kuti aiwa kakanyenga saka neni ndikutodai so in the process uri kuputsa imba yako wega handichione yes ichokwadi ichocho mama can you please give us action chiri mumusakasaka chinozvizira chega ndofunga zvese zvimwe mazvinzwira kundai totarisira kuti unokunda sesister racho handitika kundai iye ndinoda kutaura pano ndoda kungozadzikisa zvizhinji zvataurwa hanzi nhengo yababa sikarudzi yababa inobatwa haimiri yoga inomutswa newo wakaivinga wavakasarudza kuti uzotamba nayo 1 chechi 2 haumiriri baba chete kuti iwewe vakukumbire kuti takuda kuita yes vanhu muri mumba munoitirana murume nemukadzi zvamume muchiitirana mumba menyu munofanira kunge mese muchigutsikana nazvo wanzwa kuti uri kuida iwewe denha chete murume wako yes hazvinei kuti 3 am makunoita munamato wamai Maria hazvinangana nebasa rose yes ndopawaibira ziva password yemurume wako kuti iti 1974 here kana ndikabata 1974 baba vanomuka here vanopefoma here kuziva password yemurume wako wani password yakakoshera kuti hakunazve mumwe munhu anogona kukutorera murume wako iwo ukaziva password yemurume wako because as long as waziva password yemurume wako iye chero akada kufarana nachipo nana Susan kupi uko akarangarira kuti kuna mai vanoziva password yavo
chipa anogona kutsvangadzira akatsvangadzira makona ose but iwewo kana uchingoziva password chete vanogona kuti yakuda kunomuruka sikarudzi kuti vachinotanga vakangofunga kuti kuna kundi kumba votokurura bhurugu vondotanga kuita mamwe kujinyura chipo wavanga vatokururisa hembe kuchinda kuda kukuita saka password yakakosha pamurume wako. Chechitiri ndinoda kutaura nyaya yekuti vanhu vanotukana vanotadza kunzwisisana mukati memba vari murume nemukadzi because zvamunosangana nazvo mumamarriage zvakawanda. Watukana nemurume wako matadza kunzwisisana, chokutanga uriwo wakanganisa kumbira ruregerero kuti baba sori indakanganisa. Kana vari ivo ukaona kuti havasi kuda kukumbira ruregerero unovamirira vaderera pahana pakutsamwa wovati asi mangwana makafara maapaya pamune muchiti pamakafara asi munoona bhebhi chezvaukaitawo nesoro dai makamadai zvisina kuzombodai zvakapema madi kuti tidai kuti zvigozodai handiti ka ndobva ipapo ndoenda panyaya futi yekukonana muri murume nemukadzi mubedroom makonana magwa hondo murume hafuratidzi. Amen. Munoziva here kuti bonde rinonaka vanhu makatsamisana? Munozviziva here vana mai? Bonde rinonaka makatsamwisana paya. Murume akakubata-bata zvakanaka-naka chaiko chaiko wakagumbuka akanyatsokubata papasipoti yako chaiyo yaanoziva kuti mai ava ndikavabata minyatso kana kuti ndikavabata chibhizi kana kuti ndikatamba nematinji avo vanovhura makumbo chete. Unoona munhu akatsamwa achivhura zvishona nezvisho. This is the last time. And this achivhura uchaona wodokoirira achidokoirira kuzvama makatsamwa wani mupe chero makatsamwisana. Yes. Mubedroom hamutsamwisani wamwe kuti kwai unobata kukorera uko inda umo uko unotomuswederera iwewe uchimubata. Amen. Password iya yaunoziva kuti kana ndikamubata apa achida asingadi chete zvinotoita handiti ka. Chechitiri mubedroom mune mapfekero. Amen. Ukaenda wakapfeka dhirezi rasisi zuva iri unoona dhirezi ratete zuva iri ndere pano rinoenderana nepano patiri ukazoti wakubuda pamubhedha wakupfeka zimidhi rakadai ratete zuva murume anobata pani wavharata zvinhu zvake ndozvozvo chaizvo. mune kapfekero kemubedroom zvakudhipenda nekuti iwe nemurume wako makatenderana chii. Amen. takapfeka kune zvimwe zvinovhura zvokuti inenge ichingori iyo panze. Amen. Hamuti zvoikurira hembe zenyu asi uri rake rinenge riri pai panze riri pabani zvokuti paangodira anongoita unopfekawo zvinhu zviri sex mubedroom zvinoattracta murume kuti anzwe kungoda chete paanenge ari poga poga angorangarira nezvako. Uri kundinzwa? Kune language inoshandiswa mubedroom zviya zvamamuchitaura muri kudining muchironga maschool fees evana kana kuti zvekushota kwemari yemarooro yakaitika kumusha kwenyu hazvichataurwi mamubedroom. Off topic inoita kuti murume atadze kumukirwa chero ukamubata sei. Ngapave nemashoko anotaurwa matems nevoice remubedroom. Kune rinonzi sexy voice rinomutsa baba chero zvakaipa sei rekuti ukataura naro mubedroom baba vanokurumidza kumukirwa votonzwa kuda. Handiti muri kuzvinzwa here sisi kundi mainini kundi muri kuzvinzwa? Mune language yomubedroom inoshandiswa katauriro kari sex kwete kuita semunarikudedzera kuti nemwe makudo enyu makwa yenyu zvadlawo munda mangu nemwe emusati yokomgodheyo mai venyu yezvikazoda zvikadai zvatosiyana nemubedroom. Mubedroom munotagwa nevoisi mashumuriro emubedroom sura rako mashunuriro akatarisa murume mashunuriro kako ngakaattracte murume kunge uri kunzwa hopi kana uri kubva mukumuka zvokuti zvinokuita kuti murume anogara hana yake ichingova pauri. Muri kundinzwa? Varume vakapesana vadiki zvataurwa zviya murume anonyengerenga nelolipopu chaiko ukamuti kupfeka ukamufunira kudai uchizora mafuta zvazvichitaurwa zviya unoona kuti bhedhi uchisvedererawo zvepadhuza nemurume
murume chero uchida kuti akutengere mota chaiyo anokutengera mota zvichibva nekaitiro kako kamubatiro kaunoita uri kundizwa zvoenda futi ndoenda kechi5 muri muimba yenyu yokuvata semurume nemukadzi taura zvinokufadza nezvisingakufadzi kana maitiro avanoita baba ivavo pakukukwira paipa muchiita sex asingakufadzi imi baba muri kunyanya ngonondonyera muchinopinza muburi muchienda mberi asi ndi panotinakidza ndepapapa roverai pakabhinzi muchiita semunorovera kumasaidzi muchimboburisa muchiita semudzosera iwe uchikoirira chikapa ndo basa racho handitika ukanzwa vakuda kunobuda kuti aiwa dzokai munokomunicata communication yakakosha pamurume nemukadzi vari ukangokwindimara uchiti kwanzizvoni nokuti navambonditi nchigutai vanongotunga voga mazuva ose vanongoziva sei kuti hausi kutunda nokuda kwei usina kuvaudza ndizvozvo kuti baba inini pamukandita neshureka zveshuwa inonyatsopinda yose ichinorova chipereko ndichinzwa kunakirwa anditika mukandita nepasaidhi yaya ndinonzwa kuti ya zveshuwa uchinyatsokomunicata muchikudirana pachena its all about communication handitika respecta murume wako kamurespectaka achakurespectaende imba inonakidza anoigonera kana kuti anoida mukurespectana nokugutsikana nomumwe wako zvinhu zvese zvinoendeka usakombeya murume wako nevamwe vanhu vekunze because ukatanga kukombeya murume wako nemumwe munhu wekunze zvese zvaanokuitira hauchagutsikani nazvo unofanira kugutsikana nemurume wako kuti chero ukafamba kunze ukaona varume vakadini unongosvika kuti hawangu ndiye namba yes vese izvezvi vakadzi vari pano vana vari panapa umwana unongwa sekuti wakengewa uga unogona kumiisa zvinonaka ndizvozvo asi maukada kucheuka haugutsikani usambofa wakakombeya murume wako nomumwe munhu kana iwewe kuzvikombeya nomumwe munhu toenda panyaya yemakuhwa kunozendama nejuraho muchimukira makuhwa hausuki haugezi hapwa idzi dzichanhuhwa mazama achasvika panguva yekubuda mukaka tikati svina yehapwa toti mukaka unoyerera toti kusageza kwako nezasi kwako uku kunobuda uchi unohunonwa unotiji zvochisangana murume unobuda unonyenga vanogeza saka unofanira kudini kugeza nekuronga zvinhu zvako mukati meni handitika uri kundiwisisa zveshuwa kana baba vakati iwewe alright imwe nyaya yakakosha yandangasirira wakuenda kunoroorwa kwanzi kwachitewe handitika uchibva kwani pamukonyo ndokwenyu handiti kwachitewe ndokumusha kwomurume handitika toda kuti iwewe unopefoma kana waenda kwachitewe handiti uchanoona kune mabhaibheri akawanda anonyorwa kwachitewe mamwe mabhaibheri ndeyekushora naivo pachavo kuvengana kudini toda kuhwa kuti hanzi kundai akasvika akawana vamwene vake nababa munini munun'una nemukadzi womunun'una wavo vasingataudzani asi wakanosvika vakadzokedzana vakutaudzana nekuda kwakundai kwete kuti wowo unonosvika uchikutidzira zvawakawana zviripo havataudzani yemweneni vanditotaudzani navo hazveshuwa zvakaomashuwa iye zvimunoona kuti mai vava ndakangowana vasingataudzwi navamwene vangu nokuti vanonzi muroyi vangokuroya wakambovaona uvete usiku vamire kumusoro komusaniro saka rega kunopingira kana kutaura kwausina kudizvozvo enda unozama kuvakurudza paunowana pose pasina kumira zvakanaka enda unozama kudini kuvakurudza kuti vazive kuti kwakauya kundaiko zvino handitika mitemo yokumusha kwomurume inoteedzerwa sezvairi vana baba muninivo vaya havanyimwi sadza umwe murume ogara naye anenge achida vana vamai vake anenge achida mai vake anoda vanin'ina vake anoda hama dzake iwe wosvika unosarudza hama dzake wozoona mari yaya aisi kupa salari yese hachakupi umwe murume agoni kutaura kuti handisi kukupa mari nokuda kwokuti ukubata munin'ina wangu zvakashata paukuima munin'ina wangu chikafu anonyarara
asi iwe ndione uchichiona chero ukapuna ukadini uchizora mafuta zvataurwa zviya haimiri arifunga munin'ina wake usina kudini asina kuwasadza ndizvozvo ari kufunga mai vake vakati havachina matenisi wokati mara ikwana asi kwenyu ichidini zvaunoitira kumusha kwenyu itirawo nekumusha kwani kwemurume handiti naiye wachitirawo kwenyuwo zvanoita kwavo mukaita ina agreement yekuti iwewe unoitira vekwake iye achiitira vekwenyu ndo zvakanakazvo iwe uchaita zvakawanda kwake uchitarisira kuti iye atirawo kwani kwavo zvigosodini zvigoenzana zvigozoenzana nditika right mubedroom mumba makaoma muya asi munonakidza anomufarira uye anomugonera boykoi session anditi tokumbira demonstration maitanaka boykoi hapana chekuwaridza aiwa mazambia aripo aiwa mazambia aripo ndokumboti mise panenyu pasi toda kuti vaite confidence rese vasatye because if you protect one woman you're protecting yourself as well ngatiprotektane panapa kwani zvatisingawirirani nazvo asi zvokutora zvaitika pano zvopera pano because mai anaziva vakazodaidada you have to protect her because ari kugona basa hatisodi kubva vakunyeyiwa kuti makavawa zvavaitaura zvipikowo kupa kwavakuna zviriko. But people, they should know that this is a kitchen party, and the kitchen party that is what to be expected. I see kitchen party. Kitchen party not zviri. And the next time I think my kitchen party ngati teiba mkomana wacho apa musikana apa because tikudzisa munhu one musikana murume hapo ari kudziswa kune bachelor's party yake pane pachasvikawo aiwa zuva because zvimwe zvatiri kuudza mwana uyu zviri wanika zviri pange shudzwa nemurume achinzwawo so that zvimwe zvinoda vanhu tu anoona oda vese sorry yenyewe pacomment section ndakumbobvisa kamera mungaone zvikoi vangaona mabaruma mabaruma ndoona kona onai pakaikundai kitchen butter taurisai vanzwereivo kuzasi dzenyu hadzigezwi nemvura inopisa mvura yawageza muviri iyaya haigezi zasuku yes inotokutatamura kusiku yacho yakaitonhora nditi munoziva kuti muirodzisa mvura inokudziya plus tsvina yabva mumuviri wako uchienda kunogeza unofanira kutora kamukondeina nemvura inotonhora wapedza kudaro kugeza nemvura inotonhora muviri wese wochiti hlapu-hlapu zasi kwako wati hlapu-hlapu zasi kwako unenge une kamucheka kako senge kana kataweli kamucheka wokapfeka kuzasi kuitira ngubhani because time yekurara nababa kunomboti vhurike kunoshama asi ukwakugeza nemvura inotonhora ukapfeka chimucheka zvinorati unogona kushandisa lemoni nebrown sugar neuchi nezvimwe zvinhu zvakangodaro kuti zasi kwako kudini kusaita mahlapu kusanyanya kushama handitika but pamahlapu apo ngatimboudzenai vasikana handitaura kuti tonyeni nemasizoni pane dzimwe nguva mahlapu anomboya 2 days obva ngozviendera pachawo usina zvawaita mune point iri right but zvakanaka kuinvestigata kuti mahlapu achii chiri kumakonzera dzimwe nguva sitonyeni kana pH level yako mahormones asina kubalansa kuzasuko maybe dehydration maybe contraception mapirits atinomwaya handiti anokonzera kuzasuko kuti kujamuke dzimwe nguva ukadya too much sugar and you're dehydrated kuzasi kunoreacta stress chaiyo kuzasi kunoreacta saka usati watanga kumhanya kuisa sugar nechii dzimwe nguva stada unozvona kuti after 3 days mahlapu aenda ega before watanga kumhanyira kuisa zvinhu saka point indoifarira zvisingaiti handiti but ndachida kuturukira kuti first investigate kuti mahlapu ari konzerwa nei dzimwe nguva anoti mahlapu ona 2 days later waenda kumwedzi dzimwe nguva anogona kuda zvimasadza zvezveka and then ona kuti ovulating ine maseasons ukamajaira only kana yaita zvinhu zvisiri natural ndokuatmanya kutsvaga zvinhu but iyi haigari iri haunaki 360
haunaki 365 days. Hakuna zvakadaro. Hakuna munhu anonaka 365. Hakuna munhu anonaka 365. Ine maseasons. Ndinokuva uchigwa during sex. Inooma uchigwa. Chii chinokonzera ungakwigwa 365 isina kuchinja. Kana ganda rako raiwa ndiri kureva kuti kana ganda rako chero ganda iyo hauiti munhu 365. Your body has seasons and they study those seasons kuti usavhunduke kumhanya utanga kutsvaga mushonga pasiri kurwariwa. Hakuna munhu anokuti can you be only 365? Hazviite musada kunyeberana, musazvipe pressure. But munozviziva here kuti kana uchida munhu wako chaiko kunakirwa nemunhu wako akuperi. Taurai madzi. Ndiye munhu wangu chai. Aiwa zuva atina kutaura nyaya yekuti kukwirwa 365. Hakuna munhu angaita sex every day. But tana bai kuti kwai mungu haunaki. Aiwa ndiri kureva kuti nhasi kuti haigari yakanaka. Kwete kuti shuga. Musatida kuhakira ndati kwete kuti shuga. Ndati onyeni haigari iri smart 365. Inotomboduza. Inotombobudisa zvimwe zvinhu. Ndosati haigari yakanaka 365. Ukazviziva hauzvipi pressure yekuti dzimwe nguva baba kuti I know kuti baba anongada kukwira every day. But when you know you have a gender kuti nhasi hakusi kuita, usazvipe pressure yekumhanya kuda kunonditonyera zvinhu. Let it finish the process. Ichaita right. You know, it's a self-cleaning thing. Chinozviita chega chinhu ichi. Musazvipe pressure ndo pandiri kuda kubata ipapo. Plus panyaya yeninhikira apo madhava mataura kuti hanzizvo anoisa mauyu neuyu ka ipapa pandoda kuti gadzirisei mbijana. Mwana wemwana mudiki uyu. Kuti tingaise malemoni. But even as time goes on, but as the time goes on still, kuchapakira zvinhu kuzasi is never a good idea. Mvura yataugwayo is the best. Unogona futi uchinzwa chibereko chinogona kungorwadza. Like usina kana kuti any infection or what. Andika ukatisa mvura inotonhora zvinoita worse. And unogona kuti kushandisa mvura inodziya isinotonhora. Ginger, garlic, kungocheka. Andika woinwa every day kunge mapirits that mhepo yamutaura yoyo pasina kupakira anything kungomwa ingiria same pirits every day kungocheka ino usatsenge zvikwende maizvo iwo kungotora every day kungoita kunge kumwa mapirits so nemvura uchidii zvinobvisa dati mweya yao unenge uri mudumbu yao wese uyaya ikoko kusura kuya kwekuchitonda dzipakira zvinhu kozi vanhu vakadzi vabaikana nenyaya dzezvinhu cancer mukatumbu yakupaira inangu I'm curious ndoda kutodzidza wewe papa. Nyaya yokukoira haisi kuti jikiti kunge mwana ari kuita hau namuchekeche yes haisina kuti ajigija unozviziva here kuti unogona kuita mbiri kunakira murume wako uchiita nyoro. It's all about shaking your body ne uchikoira nditi uchikoira uchitenderedza chibuno ukada kunyora 3 ndiwe ukada kunyora 8 ndiwe unenge uchisunga magaro uchisunga magaro the moment yaunosunga magaro unenge uchibata mukati sikarudzi yababa chinonakidza baba kubatwa sikarudzi yavo kushinywa kuya ndokunonyanya unakidza baba saka ukanyora kuti K iye K chaiye unomunyora K ndokutaridza hafu chete kubva muchiuno mava muoni face chiuno chete muchete uri kusheka chiuno uchisheka chiuno chako it's not all about kuisigwa tsono zvevaremba zvekwedu kumba zvatoitigwa zviya yes of course unogona kuisigwa variko vanoisigwa tsono kuti vasumudze chiuno okayo
only. What are you? Why is the music is slow? No problem. Sorry guys, I'm going to because we are protecting you. No, we want this one. As well, what you got to go to the Vrakuna Vro, Timare. What you got to Hapana zuva rinonzi baba vanonyimwa kana kuti hanzi ndakaneta because zuva rimwe nerimwe ukarirongera ukariitira staira yaro zvinotoita. Munoziva here kuti usingadi chaiko chaiko ukamira ukangodai wakakodora chiuno chako wakadai. Hallelujah. Unongokodora chiuno chako kudai vari sure ende kune staira yekuti usingadi baba vanotunda 2 minutes vanenge vatotunda. Iwe haudi, unonyatsozva kuti haudi, asi baba vanotunda within 2 seconds vanenge vatunda. Iwe chakakosha kutundisa murume wako kuti asabuda kuenda kune vamwe vakadzi. Muri kundinzwa? Zuva rimwe nerimwe kana chitoisa ndemurivo, chipiri nyama, chitatu ibhinzi, china watu. Nyangwa nesex yako iti dog style. Exactly, missionary zvose. Zuva raunenge wakaneta ndounotoriziva semuridzi wemba. Right. Pane staira iyi vasingadi vaya vane usimbe hwokukwidza. Ndizvozvo. Fambai naro. Baba vari kumashuro. Ukangodayo une wakadovata. Aiwa mune skin tight. Mune skin tight one. Baba vari kuda kundai. Iwo usikuda. Iwo Zvinoise matako makuru. Ndo zvinotoita zveimwe mazigaro makuru. Imwe maspika. Hey. Oyo! Musi wachitu haudi iwo musana unosapera haisi nyaya yokushadabura kana kumurudza chiuno kana kuti kudini kana kuti uone kuti chakakosha kusheka. Hakuna zviti guys. Munotora ma screenshots azviti. Asi chiuno changu chakagara pasi handina kuchiona. But ndiri kudini? Mipfugwa iyi. Urikuzviona? Urikuzviona? Wapedza izvozvo waona kuti wandiita kuti kuta ichipoita tione kuwadzisa here. Kuta tione kuapata manosere. Aiwa kuna tinakuona. Aiwa. Kuta tione manosi kuti wabata here. Hapana kutiza. Tinakuona kuti wabata here. Arurwara. Ai ndarwara. Chiuyai mwana. Chiuyai tione. Kuna haudi futi. Ukavhura, munoona ukavhura makumbo ako. Gumbo rovhuriwa ivi. Waende pabasa rako. Panoshanda chiuno chete kapa. Murume anosumudzwa sei because haumutenderi kuti avate pachesti pako. Murume anovati. Dzidzisai ivi kurei pamusoro. Anogona uyu. Toti ndekugona chikapa iyi. Ibhodhi yegona chikapa iyi. Kurei tione. Anogona anotoonekwa. Anoonekwa tanogona. Hatisi kukwana kuchesori yedu nhasi vakapinda nyika. Apari kunakidza apa.
Charembera asikana. Moyo charembera nasi. Nasi. You win. Zviri kunzi chifuva chemurume hachishiki Oda kudzira yetu kuzvinzwa but munodhiwa kutoa mapikiri kamera mazvisho saka hazviiti. Kuza munoda asi zvamunozoita ndozviri ivhu. Saka tikakuburitsi. Nemana mchisiya pano. Unotsimbirira munhu. Chimazurume anodzivirira. Kudamiri not now. Aiwa zikuitika pana patia tikaburitsi pa life. Tikaburitsi asi dai vanga vatiburitsa iki vari ivo. Saka tikaburitsi. Dai vanga vari ivo vadaro ya. Atindi zvinhu mwe kitchen party kwacho. Yes. Vana mai vazhinji vanoti hanzi yesure inorwadza. Vazhinji vanoti inoita mabhuru. Asi ndio inonaka wani kumasiku. Asi ndio bomba. Ndidi wenyereka ntizwe. Yekumashure ndo style inonaka kudarika dzimwe dzose. Indoto prefer yekumashure. Amen. Chero Because ine yakapinda yose. Chinato icontrol ndikada kuzomora ndini ndikuti Amen. ndichisunga irimo ndichimunyu Zvokwadi. chakakosha kuti rako iri pasi wakakodora paunokodora inema muri kundinzwa the moment yaunenge wakakodora unofanira kudai Zvoda Beverly. Yaya. Yakabhenza. Vakati Tizwe. Bunzai. Nyarara ivedwe. Ngataura kuti kumashure iki zvinonyatso fire fire. Asi ini ndiri kumrovuga ndoita sei noti ndoda kufairwa. Asi kupa kune dora. Alright. Kune qimbi. right Ai, maitanaka. Maitanaka mina ndibvunze. Maziva sei kuti ra baba idori? Aiwa, konti baba wangu atida titi mdiba. Aiwa, ndoda kuziva because aiyo shamwari. Mirai. Mirai. Ndinotoda kuti Aiwa Mirai. The only way anogona zati baba idora hunge wakakombeya. Aiwa kemeli. Aiwa meli.
apa murume ndiana murume pane yokuti mukadzi yababa inenge yakatubuka iri apa nditi it's either unotumba kudai like a frog and then you will be doing wagara padenga Chapter feet. I'm sorry, that's not This is very possible. Passy. Yes. Passy. Yes. Unobatirira unoita sei pass pambedha unogona kuti kochokotyo isusu tine mazidya nemazigaro tine masize 40 zvinorema zviri kuitwa izvi but zviri possible pai pasi enda tobva ipapo apa ndiri kuchovha hangu kabhasikoroyakanabata padumba ino kazhinji ka vanenge vachidokwededzera kudai vachikusumudzawo ivo vachisumudzira kaona kuti ipinde yose ichikodaiwo ndichichikusha kudai ndichikoisumba kudaiwo tobva ipapo maoko ababa aripi pane kuti ndodaiwo That's easy manje. Itatione zuva. Itatione. Haukurumidzi kuneta. Itatione iwe imirira mahaga mukaka. Itira imirira mahaga mukaka. Isati itatione. Pachea, alright, ndai pachea tomboisa kamera uko. Ndikugarira zvokudaro. Whether ane dora, whether ane dumbu, whether islender, chirema or whatever. Magara baba ngaende pa edge yechair. Pa edge yechair, alright. Edge yechair. Garai pa edge baba. Alright. Vakomanaka. Asi varume vari munhambo. Ndakakumbuka mvura. Kana akagara pa edge yechair baba wakoresa vanhu. Vana pangu baba jumbo. Ayo bati. Nai, dova nenge variko. Ndinachenda nevaripo iwawo. Dova variko kumba vane dumbu vane. Aiwa zuva aramba kamera. Aramba kamera. Aramba kamera. Anoenda pacheya. Pa edge yechair, pa edge yesofa, pa edge. Kuitira kuti iwo makumbo ako seava neusimbe hwokukwigwa vaya. Right. Ameno kana dress ndikagoma sora ako. Sufukura dress racho rebasa rei. Hatiri wakazitoka. Nai, hauna bhurugwa. Wagamukaka. Uri kuona kuti andina kana body weight iyo inenge yakamira iri apa iyo yakamira iri apa inini ngaitinobatsirawo ndichidii anenge achikoira hocho rakagara madenuka uchimubatsira vakomana andinakana ndogona ta 1 hour ndichingodai so ndichingodai chikapa kaicho ndezvevanhu vadhafuka izvi uye nikisi munhu wese anogona kuita staira iyi nokuti hauna body weight yawakatakura iye hauna kumutakura haana kukutsimbirira iwe ndiwe uri kumaneja chi body yako its very easy kuita up and down yako zvikushandisa makumbo handiti saka up and down yainenge ichiitwa ichidaiso right saka zvekuti zvekunyora kuti kundi zvazvo its very easy kungo pane zvambonzi unogona kutirisa 2 minutes tarisa munhu mumaziso asakanganwe maziso iwayo vamweni muda kukwira muchimo
for my sports. Munhu apiwe zamu ngari yangu kudai. Saka iwe kana uchi? Iye unenge akabata zamu. Akabata zamu. Uchida kumabatanidza esa. Usangodai. Aba varume vane chigwa zvakakomba asi ivo vanoitirewo vakadzi. Because zvinhu zvinova kuti 50-50. Aona totokofiririra toga wopedza kuhurira kuti wochita zvose. Anenge achita. Ndocha achikapa icho. Tim, zvechikapa izvi unenge usada munhu wako. Kunenge kunyemudza. Handi waunguri wadai so. Saka exactly. Earthquake. Chikapa. Earthquake. Wogomira. Tarisa munhu. Akuziva kuti ndiri chihelele. Usanyanya kumutarisa. Anditi kana mchikisana zimongwana kwa saka kukisana kwa kunonetsa. Shingirira kisa zvakadaro. Anditi right. It's very easy to up and down like this. Kana kumbati. Iri musoro chete. Wari kudi? Wari kudila nawo. Nayo wedi we. Hey! Hey! Also with your foot. Also foot one and then there's another one. Yekudai. Nasi mastera usete maona pano nasi. No, kuna vanogona magymnastics in bedroom. Ko what is mahaga mkaka. Zvonetsa zvichenda nebody yako usape pressure. Chikuru inonaka ina. Chikuru. Hey, haina disi. Haitione. Chano zvitaona. Because inenge yakati mfo yakapinda iso. Magara ndipise magaro ako. Papo pressure ka nasi kwakaipa nasi ku bedroom ne hondo. Nasi. Magara anoona ari mujini. Magara anoona ari leggings jeans skirt. Saka arinya utambi zvimwe zvazvo. Iyi ndongo yekuti runoruna live. Kundori here ndirangu here. Saka notongotanga watombomu pamagara epapo. Musoro pamagara epapo. Nderake andokageza mageza zvenema dzimwe. Saka don't worry. Kana kutombomuti Zvechi banditi? Yango, zvechi banditi. Kutombo mudai. Muri mungu. Iya kusha chichirwiti. Akusha chichirwiti. Kutamba. Anditi. Chimba mwabia baby drink mvura. Whatever you want to drink. Ogai wash. Rambai makadaro musatadzo mukadai so inu tanzava. Tiri kutamba nditi. Wapa baby? Hanzi baby. Wasikira sei. Apa ndo tutukire mukati. Wanyorowa zvako komesha break. Right you uri kuresta. Unaona wabata uri kuresta. Too much. Hello baby chimbo mwana mvura yako. But that's not a question from question boy in the circle. Ne? Saka ukamdai. Irimo. This is very this is very right. Wakabata makumbo ake kana kubata chance. Okay? Anyway, maskara chokani. Right? Every time kana uchipurana nemunhu wako mutarise mumaziso pane kamwe kakaro nditi chii brain dzinofunga kadati kaconnection kachii taura naye usangoti ziva nawo nokurwa vago
kudyiwa sehwai vagofa kutodzima kuti vasina kana sei right yes the last but not least ndokumbura mumwe anotidzidzisa kukwera One of the teachers. zvinogona kukushandirai zvinogona kusakushandirai musazvipe pressure nokuti uyo anogona kusunza masigaro ake vamwe vano havagoni vamwe vanogona uku kubatsirana tora chawakwanisa kutora siya zvaunokwanisa kusiya handizi takusvika pachikamu chezvipo takusvika pachikamu chezvipo ndokumboti munibvisirawo mabedroom right and the other thing is zvinogona kunakira isusu asi zvisinganakiri vamwe communication nemfaith yes it's good to be dominant pambedroom but you have to enjoy it and you also have to enjoy it. Problem yedu vakadzi ndeyekuti hatidi kuudza varume vedu zvinotinakira zvozonzi wakazviona kupi chihure wakachiona kupi zvakanaka kana une zvaunoda kutanga mubedroom tanga iwewe mune zvakanaka nyaya yekuona mapono and then have pressure yekuda kuita sevanhu vaya vanomwa vanoningira mapono hakuna munhu anokwira munhu 2 hours vedwe chotozogara anesine chawadya 2 hours nonstop what happens pamapono paipai vanhu vaya vanotora mabreaks maclips anenge akatenderedzwa akadai so zvorese kunonzi munhu achovha 2 hours saka usavenge murume wako iwewe nokuti waona munhu mutv achikwira munhu 2 hours itv saka wavo kana achigushishe 4 minutes chenda ne4 minutes idzodzo kana mumwari we20 minutes chenda ne20 minutes idzodzo in 4 minutes unogona kutundiswa dzidzira kushanda nepesi yamunayo mumba handiti right takusvika panguva inonakidza chose hatisi fair hamusati mapindura amwene abvunza kuti dora ndoda kunakipindura ipapo ini yoteverwa nezuva nation inini advice yangu yoteverwa nezuva nation ende vanhu havana kupindura vana vadiki yes I'm going there vana vadikika are very open minded kozoti vanhu vakuru vanoti vakanzwa something kuti hazviite saka kana makuda kuti ndipindure advice iyoyo kuti kwanzi kana baba vane dora todii it's not good kuti baba vangotunda vega mai vasingatundi it's always good kuti fadza mukadzi wako handiti maoptions ebaba vane dora akati but it's up to you to take my advice or leave it or go somewhere else zvigunwe zvinoshanda zvisingaiti pamunhu ane dora munhu ane dora dzimwe nguva pane pamwe paasingasvikiri mukatumu even chigunwe cheo chachasvikirikaku kune kunonzi kudiaspora kwegaritos kumusoro kwechibereko handi chibereko chikarorwa kunorwadzaka but pane mapano kuti akaenda kusaidi kudeso kusaidi kwechibereko konaka zvisingaiti makona esai ende toda kusvikwawo kweda kusvikwawo kumusoro ikokoko saka isusu inini advice yandokwanisa kwaya ndinoziva yandokwanisa kubatsira zvigunwe hazvisvike murume ane dora toita sei iwo rotosvikwawo kumusoro ikoko mai musati mabuda mumba kunotsvaga panze kundoda kusvikwawo kune dora kudiaspora kwegaritos kune chinhu chinonzi masex toys aunogona kuudza iwe nemukomana nemurume wako it's something you can discuss kuntanga kuzwa kuti pfungwa dzake pachake iye anofungei nazvo vamwe varume are intimidated nemasex toys saka zvakanaka kucommunication inorohwa papilo talk munhu akapfava maita 2 days muchidanana zvisingaiti handiti wotaurawo nyaya ungotange nekuti ngatenge masex toys anoti zvabvepi zvakanaka kutanga kutaura dambudziko rako kokutanga
kuti sha ini ndokuda unondinakira sepaipa yapanombodai unosvika ukasese mienzi kwai paipa panombodai ndoda zvisingaiti ndofara sepaipa panombodai ndofara zvisingaiti asi bhebha pane pamwe pari kushota ndepapa wonyarara nyaya yako wonzwa response yake kuti anoita sei kutaurirana because you don't want to ambush your men with threatening and intimidating things like sex toys but ukamutsanangurira zvakanaka kuti pane pari kushota iye anotanga atsvaga solution yake ega kuti ndoita sei because pane pari kushota usamhanyira kumutsvagira solution usamhanyire iye anobva sati okay alright madam vati pane pari kushota apa nditi akakutaridza solution yake zvikafamba tombera maoko mwari ngakudzwa mawana solution but first iye ngatanga atsvaga solution iye pachake wamunzira problem patable baba pane nyaya yakati baba ukatsvaga solution mwari ngakudzwa but pakashaya solution maybe solution yatsvagwa yacho haisi kushanda unodzokera zve thank you for the efforts bo zingaiti zvinenge zvakuita asi dai tawedzera futi achatsvaga imwe futi until he is exhausted usamhanyire murume nesolution varume vanozama tricks nematactics avo anoziva kuti akasenerera kadii but usaite kumufila kunge haagoni chiripo ndechekuti nhengo idiki kune nhengo idiki vasikana kune nhengo diki dzanotofunga pa munhu yakaremara dzimwe nhengo tofunga kuti kuremara I'm not joking kune nhengo the half of my thumb yes of my bigger kune nhengo dzakadai so sure handisi kunyeba kune tunhengo twakamira yakatomira munhu wako unomuda ndibebevana vako yakamira inenge yakadai handisi kunyeba nemi ndiri kunyeba here motoziva kuti zvirikoka hapana kana tombosvika hakuna saka tanga aunza masolutions ake patable zvikazoramba you can start to introduce sex toys usataura mazivhongoma edu ai haunotangika neriri it's intimidating to him and let him use the toy on you maibata paforeplay paforeplay pamei muchitamba mese muchidididi mupe iye chitombo chitamusai kunge joke chaiyo kunge joke kunge mutoseka mba let him use the toy on you kana iwo watunda it's very easy kuti azopinda ta 2 minutes dzake ozodi otundawo but paforeplay pepa unogona kutunda kana ka 3 kana 4 neforeplay chete handiti foreplay kana mukashandisa zvigunwe mukashandisa chi moshandisa matoys iwayai mai mwana motunda kana ka 3 kana ka 4 wapedza ipapo iye ozopinda zvake 1 minute rake riya mese magutsikana but zvinhu zvamotanga mawirirana first because you have munhu asikana zvinobhuwa sekuti murume anenge asingotunda ega zvinoita kuti tibude mudzimba saka tanga wamudza problem let him look for the solution first iye akazoshayisa imozoene nyaya inyochi unogona kutonzwa solution yacho iye ndiye anoene masex toy yacho iye ndiye anoene yogwendera mai mwana ngatimbozira mai okay tasvika panguva yezvipo ndandisikuza ndoita sei tosungudza tounza pano katodedzera tiri uko I think kutosheredzera nditi kutoenda ikoko because zviswava panapa hapana space but ndetanga nekudiki uchienda kuombe I'm going to be fast tovhura here kana kuti usavhura unongotaura zviri mukati kune anoti tetekudzi vati pazvinorema tetekudzi ndekapi tetekudzi switi pai mune yumutia mune makapu okay yeah ndekuka izvo tinogona kudai so nemukondo wamakapu hamba here yabva kuna kopi meka ina zita ndianatengera kopi meka maikundi ngatinde mudhuze totora matiinspire vamwe pressure cooker thank you mama akunzi regai tinde mudhuze vanhu vanyatsoona mapresents kuti kunotengerwa namapresents kunze uku haikona ngoenda kodla pati kwavanhu vatga kutenga mapresents
Thank you, Tete. Tete, Sister Bell, no wonder why my photo. And then you got a quite in a plastic in Bamango because I just think Masano, my wife's a Masano. I'm going to show my glass. Glass is the way to go. Plastic is not healthy anyway. Yes? The uncle dishes are more your family. Thank you. You can't very modern. Compare glass way, not what? Plastic way. Plastic I never got cheap so. Musa doesn't buy plastic. Right? Pana papa gift card pano. Gift card hapa kuna tete tali ne gift card ravore 300 rand. Gift card ndo pani iye muridzi. Yes. And then quite some vana vasungora mazita saka ndichabvunza iri nderani. Okay, munonzani sisi? Nai madzowere. Chip cutter. Chip cutter. Safer. Chips. Boil and then sandwich maker my one mumba kitchen yakwana. Kitchen yatokwana sandwich maker ndiani ushstand from my for chu Nail Street. Yes. Gift yekubva ku Nail Street. Injori gift pachayo. Munhu kupinda murodhi kubva Nail Street. I gift pachayo. Nail Street. And then iri njerani. Ndera kosuna zanswiti. Divine. Madzimai divine. Divine. Thank you so much. Quite touch go my ice cream. Wow, beautiful. With the ice cream, with the custard, with the chili. I am a pepper and much in the Zakanaka and not to food. Chama Shandisa next time. Chama Shandisa next time. Okay? He have a money gift in a macarakale. Montani, Mama. Tetela Kunda Edna, I want a coffee mouth, Mama. Yes. Wow. Bao. Matina plate. Ma porcelain, and you think a porcelain straight. Right. And then and this was a travel or from Mrs. Fish Charu. Why my problems? Ako mapasa ako ne maplana ako. Who dare? It's actually a book. Book is not a diary. Sorry, my mistake. For my cherry. Auntie Shoni, a woman after God's own heart. I love people. I don't concentrate. They also educate. Yes. Kitchen niche, the wisdom. Sure. It's a 3-piece. And it's glass. Thank you so much. Naitanaka tinenge tinavo guys ndavadedza kuchina chemadzimai sezvamataura vari kuya zvamakumbira vari kuya.
vanhu vamwanzana muchiva kuti vagift pane kanhu aka kamunogona kungonyorawo kameseji zuva vedu werega kufilisa vanhu somehow vedu iwe musikana usaine maplastic omana kune maplastic etapawe akanaka tapawe nai panapa ndinendipa ichi unonza ndisviti pai madzimai dudu vakarepa mukati it's a teapot, right? It's a teapot. Yes. And saucer. Oh, yes. Kitchen ya Zara. Kitchen yakatorongeka kudzara. My fortune. Ay. Style, my fortune, my tabasa. Yes. So unotengerewo zvangu zvakadai. Une chikwereti? Na my fortune futi. My trays. Nyaya kuisa maplastic kuti plastic mukitchen. Green. Plastic zoka futi. Wapama. Zvimapepa bheki. Unozati mabhini mukitchen. Unozati mapeta. Nemazi plastic eningikiri. Nemaplastic emabhini aya. Panapa ndianiko uyu. Anonzi Maizuva. Yay! Thank you, boy. Ana magore magani. Magatora after you. Muskara obvious. Nice. Oh, that's good. This is a duvet set. Yabva kuna Maizuva. Unongochinja machines chinja bedding. Saka unenge une variety. Right. Uyu ndianu Itu. Mune vanhu 2. Okay. Iyabva kuna Mamdala. From Mamdala kune chi mama? Mune ayin. Thank you Mamdala. And then this is another one. Florence. My Florence of Mel Spread. Oh, mune chi? Katlan. It's cutlery. Anige maspuna. Thank you. Wow. Yes, Zara kitchen. Yes, Zara. Hey. Mapepa are important. Setema fork nema spoon I think. Nema panga. Cutlery. Hey. Mazimai kuda. You. Wow, beautiful. I'm gonna test. Beautiful. Thank you so much. Tea set. Thank you so much. Matsmai, okay? From love and start Munechi. Munechi? Electric kettle. Oh, thank you so much, electric kettle. Anochengeta zvako iwe unoshandisa 2 years rikafa wovhura rimwe uchikodaro ini ndine chuwa majagi ini ndoshandisa 15 years ago mama iplastic awanza kushanda usandaramba iplastic kutemba ndakapuwa plastic aitonga electric frying pan. Oh, okay. From Julie. That's my Juju. Water glass. Yes. So much. And then that's my chef from Sharon. My Gugu. Thank you so much. Oh, thank you. Kitchen yaza. Matosta imwe yacho zvakare imwe tosta futizve.
Kasaroma. Yo. Muoveni. Hey. And then we have a banana. Gogotino. And the juice last panini. Arapo. Thank you so much, Gogotino. Dianush. Jocelyn. Munechi Jocelyn. That is beautiful. It's a serial display. Yes. Diani. Serial dispense. Serial dispense and then. Wow. Wow. Comment section Murku say Jawani Masawachishani. If Jawani Masawachishani, yaita message. Bishoka? Eh. Blender. Blender, unaona fruit, wamoruma duji kama fruit. Nada uma juice. Unopa wakadra juice. This is very good for the end day. The detox. When you know we overlook this thing. The other children blend, end blend. Oh, thank you, Bella. It's a fruit to what every morning got on. My fruit, I don't detox fast. And then you UG, my UG. Eugenia. Sorry, bread bean. I think it's a bread bean. Thank you so much. Hey. Say cash. Julia bad cash. Don't cash no problem. The whole thing is from Victoria, from Tete Mai Susan, Tete Pretty, and Tete Nyasha, and then the other washing basket is from Tete Mai Lavune. Right, Team Victoria 1, Magras. Amen. 2, dish. Don't forget there's a bedroom. Hey, yes. Go girl, you go girl. Yes. Yes. Right? I think it's a 3-piece. The gown rush. Yeah. Thank you so much. And then he 16-piece dinner set. Wow. Yes. Thank you so much. Nema washe basket touch. Like, nema pillow, ne? Yes. My pillow, mama washe basket are 2. Alright. Like, it's a piece. My Tonya. Thank you, my Tonya. Wakoma nanda dazo pinde opostoring. Seriously. So kwa dinda kuenda kunopinda madzimai madzibaba shishani. Vanhu vakabatana. Inowachwa. Saka chogona kuwacha mapilo covers asi.
nyaya irungu matiri yese inopinda muganda redu tichiri kuitika saka thank you makaraya temapilo from kudzi mozi yacho ni keshi inongonakidza so chero wakatengerwa chii keshi yakwe 1 2 3 4 Dorothy. Yes. Guys, zitara ngura kupera pamela nchazo ndudzoka nemwe phone. Ndapera ndudzoka nemwe phone. WhatsApp group iwe kundi usazokwanisa uyo amtsori anoza kudzi undiwoni right and then apa ndepanapa pakanyorwa kunzi isibhana akarongeka vanoziva kunyora mamessage munatswa family mira ndigane tore mwe phone so nditarumbura kupera mira tore mwe phone ndakutukwa nevanhu they don't want to miss what is happening here mira nitore mwe phone muone mira nitore mwe phone so nitore mwe phone yakupera ndata nacho iri hakuna kuita zviparo ndezvamanje haikona kungotenga break. No, spice it up. Yes, thank you so much. From Auntie Cherry, I think this is a trade. Thank you. Thank you, mudzimai wachiremba. Guys, ndatanga my life. Tatara kupera. Dianu, my Isabel from Nail Spreads. Watanga. Tachinja. Thank you. Penya konje papwa. Right, ndakudzima guys, uyai kune my life. Ili patesara kupera. Uyai kune my phone. Ndakudzima. Let's see.